Mufaro wangu muzhinji pazuva ranhasi kuti ndiuye ndichingoramba ndichingoappreciata basa renyu ramuri kubata, basa renyu repaSaint TV. Aiwa, inzwai kutendwa kwese kwamuri wazukuru wangu, chingonzwai kutendwa nekuti without you we are nothing, without you Uncle Saint havagone kuita chinhu, handiti? So ndichida kudzoka zvakare kwamuri neimwe nyaya vazukuru, nedzimwe nyaya, handiti? Mazano tiri kutaura nyaya dzedu dzatinotaurirana semhuri. So chekutanga ndechekuti usati wasubscribe, aiwa chingobaya pakati subscribe woturn on notification bell kuti pega pega patinouploada mavideo you will be notified, handiti? Chekutanga ndoda kuti nditende mbuya Tawana, mbuya Tawana kuSouth Africa uko nekutipa wheelchair yavakatipa, good second hand wheelchair iyo yavakapa kumuzukuru wangu anonzi iye Nyasha Chakoma ari kuhwedza, handiti? But iye zvino wheelchair yachona iri kure vazukuru, ichiri kuGokwe Center uko. So tiri kutotraya kuti tiwane nzira dzekuti tinoitora, zvatinotenda kuti mimi ndimi simba redu, ndosaka tingoramba tidzoka kwamuri. Zvakare tiri kuda vana, handiti? Vana vedu, vana vaEsnita Chivenge vaviri vaya, tinavo zvakare, they are safe mumaoko ari safe kusocial warfare pamwe chete namai guru vanova zvakare mai vavo, handiti? So chikumbiro chedu chatauya nacho pazuva ranhasi, toda kuti tinge tiri tinovatora kubva muguta reHarare tiende navo kuNyanyadzi uko. So chatomisa inyaya yekuti kutaura chokwadi hatina mari inokwana kuti tinosvika, handiti? Tine mari towards nyaya yetransportation tinongori ne$50 iyo isingakwane kuti tinge tiri tinoenda nekudzoka kuNyanyadzi, from Harare kuenda nekudzoka, because we travel for more than 700 kilometers kuenda pamwe nodzoka, close to 800 kilometers. So tiri kutoda mari inosvika iyo, kuti tifambe zvakanaka nevana tiri kuda mari inosvika kune vakacalculata mari dzefuel, dzematoll gates, nekuti vana vafambe vachidya. We are looking at something like $150, handiti? So iye zvino tinongori nemari shoma shoma, haisi yakawanda, handiti? Tine almost 1/3 of that amount. So tiringotsvagawo $100 kune vanoda kutibatsira, kuti vanoda kuona vana vachienda kumba kwavanonogara zvakanaka, handiti? Tichida kutenda mbuya Tawa zvakare, avo vakati aiwa Bianca vachamutengera uniform, vachamubhadhira school fees patemu yekutanga, handiti? Yachange akuenda kuchikoro. Aiwa, tinokutendai nesupport yenyu yakanaka kudai. Ndo zvakare vakapa kuna Nyasha Chakoma wheelchair mbuya Tawana ivava. God bless you so much together with your family, handiti? Ropafadzwai zvakanyanya. So vazukuru ndiri kukumbirawo vanongonipawo $100 transporter wedu kuti aite basa rake, anosiya mhuri iyi kumba. Zvese zvinenge zvichiitwa muchiona vari kusapota. Thank you very much. Aiwa, nhamba ndodziri pascreen kune vanoda kuti vatibatsira. Thank you very much for your unwavering support. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, neSaint TV crew, parizvino tichiti much love.